Panguva ino people that are now being urged to go and demonstrate in the streets, but at the same time tichiona kuti mavoices tiona ana Pongezha nevamwe maactivists pasocial media vakaita sana Majara Jazz vachikola vanhu kuti vapinde mastreets. At the same time tikuona kuti the government pauchete mutungamiri wenyika vakabuda pachena and patova netime at many occasions vachithreatena macitizens ese angada kunoratidzira zvinzi aiwa security system it is ready to thwart them. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Toenda paendo ya the commentator panguva ino vanobuda vachanyora pachiti if Zimbabweans fail to flood the streets on the 31st, it won't just be a victory for dictatorship. It will be a signed, sealed, and delivered endorsement of tyranny. Silence is consent, and if the people don't push back now, 2030 will be locked in as a done deal. The choice is simple: resistance or submission. What do you think? Will people rise up or has fear already won? Ndomashoko anobuda panapa atiri kuona kuti aiwa vanhu vari kunze because people now they are referring zvakamboitika kuti pamalast protest akamboitika panguva yema-elections iyaya vakaonekwa kunzi aiwa masecurity forces haana kumira akaita basa ravo, and now tiri kuona kuti people they've been warned, and people at many occasions tinoona kuti mutungamiri wenyika, mapurisa nevamwe vakasiyana-siyana vapa mawarning kuti aiwa maprotesters ese tiri ready for you. Now tichiona ana Pongezha vachishedza vanhu kuti aiwa musateerera, imi mukauya in your numbers the regime inopererwa. But at the same time panapa tachizoona the table yaisiwa panapa nevakomana vari kuzvidzidza commentator vachiti aiwa vanhu vakasanoratidzira manyaso kuuya mukaisa the 2030 agenda on the table moziva kuti it is a done deal rava sealed risina kana munhu achazokwanisa kuzobvisa noda kuti munenge matendera 2030 to be delivered. But at the same time vari kuachiti kana muchinge mapinda mumastreets, yes pane mapossibilities ekuti pange pane macasualties, but kana muchinge mapinda mumastreets munenge manyatsoratidza your own voice, mapinda in your numbers munenge manyatsokuya mukastopa the 2030 agenda. Tudze mafukuro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi kuti aiwa are you going to rise up or fear yagara tokuruvai nechekare? Pinai comment section medu tudze mafukuro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.